yakachena iri umboni po ndakuida ya madira acho azonyanya makusanano futi ya iri kudiwa makutoida futi ya ndikuida aiwa ngoti patiripo here weekend kudai tingoti tongoenda ya munozonyanya kuida yo aya nasindikunzotoida ndo hai uri kunombonipo kutomukira kutoida apa makatomboimbirina manero apo ndikuziva kuti auna tinoita isuwa so saka tichitongokuona uripo weekend kudai tingoti kuti tiri pamba kudai rega titomboipuwa bhosi hapana tikatadza kutoipuwa weekend tiri pamba kudai mazuva anopera tichingoiswira titombotipawo yakachena here inogara yakachena inogara yakachena bhosi but yei madira acho akanyanya yo ndazonyanya here amazonyanya hapana ndofunga ndane 3 hours apa pawambondipa iyo enda kuti ndipe futi hapana unongondipa yanzi hapana pane 3 hours makutoda futi ya unongotipa wati here munozonyanya kuida kwacho yo ko tiripo tongopuwa zvako tikatozotadza kuida zvichafamba here tingagodi henyu handidi makadzisima muochadhi mango dzacho bosi yawanipa makuseni mengo ndangocheka ndinonyatsonzwa kuti yasvika pabasa saka izvi ndiupi futi pane parafini mangu here pane mabhuru mangu here pane makidhi dzirimo ndakatodzisuka dzakatowanda dzakatogara dzakatongomuda hombere kana kuti muda dikidzi zvaunoita ndeyekuti ndanamboti ndiri kuida iri 1 unogona kungodisirawo parafini mangu kusaidi yoisa tumwe tuduku toona kusaidi wobva inzozvoisa banga mukati ande dzakasuka dzagara dzinenge ndani chimboda iri anibati hawangonipa mango dzakawanda apa wongoisoka na tundu cheka nombodya mango ndiri kutonzwa kuti madira acho ndaidya but